Hello, good people. How are you? Just a very short. What did you notice? Reminder, message. Kind of the announcement. Yes. We are now shooting season 6, and we are back on the game. On kind of in the game. On top of the game. To the game, yes, to the game. We are back. This is season 6. Continue to tell a friend that we are shooting. Yes. What you going? Okay, guys. Saka munotibata nditi. Manje zviri kuendeka. Look, I'm back with this. Asati adzokera neni ndichiri kuchikomba. Iwe chikomba chani? I was so Sure. Umbozote ngandutaure chowaye. Nyika mese ka. Moyo wangu wese. Ndio mna ndikavenga. Yeah. Kana nene me too. Oh, sure. I'm honored. So the feeling is mutual, huh? Kunyanya ronge nduvimenda. Ngenje kudzamanje woveka batwa kacheka ndiro maworms. Yo ndakuvimba kudhara saka there's no need yekunyaranyara. Ndatokubatwa to wangu. Mine forever and ever. Amen. Kuchikomba changu. Awuzondibowa manje. Awuzondogona kwenda kumwaningi. Ndikaningirikina. Ndikafa. Mazano ndiri kutamba mazano ari mamusina kusimba kai. Kungoda kuhura chete kana munhu akutova ndiri kutamba. I'm joking. Ndasana mwari makwandihurira. Hamusisina kusimba. Kana nemamonya acho atinotandi mamonya rungomwa vezina chingozvura. Ndiri kutamba hangu. Okay guys. Tona na season 6.